J'aime pattern, Osnyati. It's a young kid. Suwara makaenda takachema nemufaro tichiti zvabhadhara tisingaziwe zvatofara nakamukoma matikanganwa tiri kugara tichikumira asi makati mutatumira pakutanga maitifonera nasi zvakufaya makukanganwa tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 maiwa makasiya neurwere avachagone kumuka tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 hembe dzamakatisiya tinadzo atichapfekeka taparuka munongotitumira mafoto muchidya mari nezvimoko mai vanoda koini rekoko makangoti ameno ikoko mumomori kuti kwata nemaprofa wepik amaine shungu mawapinza mchek nezuro wakabatwa pipi saka zvamuri kuronga ndezvipi tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 maiwa makasiya neurwere avachagone kumuka tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 hembe dzamakatisiya tinadzo atichapfekeka taparuka takanzwa makarora muchina ukamudzidzisa shona takanzwa makatenga pima kana pawhatsapp tinoiona washo ndidzo dzedu bhotso tinorara nenzara pasina hopo asi kubasa ndini shefu pati mukoma wangu muri rafu zuwa ramakaenda takachema nemufaro tichiti zvabhadhara tisingaziwe zvatofara nakamukoma matikanganwa tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 maiwa makasiya neurwere avachagone kumuka tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 hembe dzamakatisiya tinadzo atichapfekeka taparuka pandakasenda meseji ndichiti baba wafa hamuna kubatsika namo yatakatamba inga munoisiwa bata muchamboyeuka tishewo plan kuno kutiri pama 1 maiwa makasiya neurwere tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 maiwa makasiya neurwere avachagone kumuka tishewo plan kuno kutiri pama 1-1 hembe dzamakatisiya tinadzo atichapfekeka taparuka munongotitumira mafoto muchidya mari nezvimoko mai vanoda koini rekoko makangoti ameno ikoko mumomori kuti kwata nemaprofa wepik amaine shungu mawapinza mchek nezuro wakabatwa pipi saka zvamuri kuronga ndezvipi plan 1 neurwere